kanya Thomas Mafumo ndashika muno mu England ndichizofara pamwe chete nemi tine nguva yakareba tisati taonana ndichidi kuudzei kuti musi wechishanu tinenge tiri kuScotland kuGlasgow kuArt Center touya musi wemugovera unova ndiwo musi weSaturday tinenge tiri kuBirmingham kuPiccadilly saka tinokumbirisai kuti muuye hama neshamwari neshamwari dzenyu dzese dzakasiyana marudzi dzakasiyana siyana ese vane shamwari dzavo dzechirungu vane shamwari dzavo dzakasiyana siyana uyai mose tizofara tiri pamwe chete tatenda. That was Dr. Thomas Mafumo. Amurwona takagara navo paside. He's going to be live in Scotland on Friday, 31st of July, African Art Center in Glasgow. Don't miss out there. We're coming to Scotland. So, South Benevangwe, on Saturday, 1st of August, we are in Birmingham, Stratford Road, at Piccadilly Banqueting Suite. Saka, don't miss out. Gandangarit Gederere. We are Tifare Nevangwe.